chese kwanzi natindi charamanda kachibata na talent ndiri pafiya apo handichisi nyaya ndinayo mukoma KP ndeyepa mutoko ndaona muri kurwaka muka laughing so motiregerawo WhatsApp platform ya Freezer nenyaya yemupedzanamo Harare wange ndiri kukumbira kuti mongoshandisa namba yangu kusvikira chirongwa chino chipere right nenguva dza 12 o'clock shandisai namba dzinoti 0773238096 0773238096 munongotumira WhatsApp message kana text message pa namba iyoyo kuitira kuti chirongwa chienderere mberi. Hanzi kiki kuseka kwa WhatsApp kanyemba na kule Bhozho gore rino vanhu tichasiya chipfambi neminamato iyi inobvisa nhengo yemunhu iyo ndinonzi Joseph Mubaira. Ndati namba dzandakupa iZimbabwe tumirai WhatsApp message pamwe chete ne text message chete kuitira kuti chirongwa chienderere mberi. Sudzurai baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba rega ndiri vachiti paka mutoko. Mutoko mukoma KB kune chikoro chanisiri kuwasatara nezita. Chikoro ichi iprimary. Kubva muna April pana teacher asipo we grade 6. Teacher wayo kusvika pari zvinozi ahapo. Apa vana vari kuita sei? Vari kudzidza. Mazuva ari kuita sei? Ari kufamba. Vana vari kukwanisa kuzodzidzisana ticha umwe chete zvokuti vari kugona kupinda varipo 80 kana kuti 90 muklasi imwe chete ina ticha 1. Hey! Ndokubva vataura nyaya iyi kuti toita sei vachibva enda pamukuru wechikoro. Wonaika zviri kuitika. Vana havasi kudzidza ka. Nguva iri kufamba. Tinozoita sei? Pane mashoko avari kuda kubatsirwa. Pane mashoko avari kuda kunzwa kuti angaite sei. Chikoro ichi i-government school. Right? Vari kuti iwo chavo kuendesa vana vechikoro maticha kwaanotsvakwa havakuzive. Vanongozona kuti chaita sei auya pachikoro nekwavanotambiriswa havana chavanoziva. Vanoti mashoko avakapiwa nemutungamiriri wepachikoro ndeaya. Avari kuti havagutsikani havasi kunzwisisa. Vanoti mutungamiriri wechikoro akavaudza nyaya yekuti vabereki pari zvinozvi hakuna teacher watiri kukwanisa kupiwa. Taenda kuMinistry of Primary and Secondary Education. Vati mudzidzisi pamwe munogona kumuwana muna January next year. Saka iko zvinozvi vatiudza kuti imimi vabereki wona yekutamba nenyaya yemudzidzisi afana kuuya kudzidzisa vana venyu ava. Okay. So vari kuti ivo zviri kuzama neimwe nzira kuti isusu tanzi titsvage mudzidzisi wedu timbosanisa mudzidzisi apa anodzidzisa. So vari kuti isusu ndizvo here kuti vabereki tinonzi tsvagai mudzidzisi ambiriswa nani. Right? 1 2 obviously kana mukuru wechikoro ati tsvagai mudzidzisi wenyu kureva kuti tisu tichamutambirisa zvakare nokuti hazivikani kupi hurumende. Right? Vari kubvunza mubvunzo maticha aya tinozviziva basa reuticha but varipo vamwe vanodarika pabasa reuticha vachienda pane rimwe basa rokunyangadza. Right? Tomboti mangwana mudzidzisi watakatsvaga isusu amuka achinzarepa mwana wechikoro. Tinomutsvaga tichitomuwana kopi tichiti ndiani. Tomboti amuka achiite chibhekenene chokungobira vamwe maticha atsvagwa nesi vabereki. Toda kuziva kuti ndizvo here kuri kubva kumusoro kana kuti ndezvahedi. Tine kodzero here isusu pachikoro chegovernment kuzvitsvagira ticha wedu watinoisa pachikoro kana kuti hazvisi. Okay. Mati ndokupi uko? Mutoko. Kwa mutoko. Zvazvakazonakira manje ndezvekuti takabata Ministry of Primary and Secondary Education. Tikati pane nhuna dziri kubva kuvabereki. Ichokwadi ichocho. Dzimwe nguva ivo sebazi rehurumende havasi kubatika kuti vapindure nyaya idzi. So Minister wePrimary and Secondary Education, Honorable Minister Torerai Moyo, vakatipa anunzi ma command center numbers each and every province. Ndiri kukumbira oka vari kwa mutoko mutora number idzi. Torai number dza schools inspector
wemutoko district anonzi iv tsiga. Schools inspector wemutoko district anonzi iv tsiga, right? Zinoti 0776 005 132 0776 005 132 0776 005 132 iv tsiga schools inspector mutoko district. Mutoko district chete avo vekuchiredzi district vaunza nyaya yavo. Batai schools inspector wechiredzi district anonzi Simbarashe Maposa anobatika pa 0776 685 763 0776 685 763 0776 685 763 Simbarashe Maposa schools inspector chiredzi district. Then mutoko district schools inspector anonzi iv